Right, kusangana kwatiri kuita zvakare mhuri yeZimbabwe. Tiri muchirongwa chinechi icho chatinenge tichiita hurukuro nevanhu vanobatsira nenzira dzechivanhu. Nhasi tina Gogo. Gogo makadii? Tinosimba vazukuru, munofara here? Aiwa, tinofara. Gogo ndoziva kuti muri munhu anozivikanwa zvikuru panyaya dzekurapa nenzira dzechivanhu idzi. Asi nekuda kwekuti panapa pachibanda media masvika kari kekutanga, munokwanisa here kuvazivisawo kuti munonzi Gogo ani? Inini vazukuru ndinoitwa Gogo Nyariwe. Gogo Nyariwe vanobatsira matambudziko akaita sei? Gogo Nyariwe vanorapa zvirwere zvakasiyana siyana. Ndinorapa zvirwere zvekenza, zvemudzimba, vanobirwa ndinogadzira zvinodzoka, nekumatambudziko ekushaya mabasa ndinobatsira, vakadzi vari kutizwa nevarume ndinodzosa vadiwa. Ndinorapa zvakasiyana siyana. Ngatiora titamboti titange kubata panyaya dzekudzosa mudiwa idzi. Ngatiti pamwe mudiwa ane 5 years aenda. Munokwanisa kumudzosa here kana kuti zvine nguva yamunoti kana yanyore besa mukwanise kudzosa kana kuti zvinenge zvakamira sei? Ndinotodzosa ipapo vazukuru. Ndinotodzosa ipapo nepanhare. Anotoswera asvika. Alright, ngatiuye panyaya dzekubirwa apa. Munobatsira nenzira dzipi? Ngatiti muenzanise munhu auya ati ndabirwa ingave mombe yangu kana ndasechwa kungave kumbare kungave chii. Munobata mbavha nenzira dzipi? Inini ndine nzira dzakasiyana siyana mukubata mbavha. Ndine kuti munhu anokwenya. Kozoye kuti ndinopengesa munhu achitaura zvaakaba nemunhu waakabira. Ndozoshandisa nyuchi magamba angu. Ndinotuma futi. Alright. Saka kana matuma nyuchi ndazotsanangurai panyuchi, munotuma nyuchi dzikudziite sei? Ndazotsanangurai papapo. Nyuchi dzinonotina munhu anenge aba. Anouya pano dzakamumomotera. Alright. Aiwa, tiri kupanzwisisa ipapo. Achitaura kuti ndini ndakaba. Mwoyo ndiri papano. Alright. Aiwa, parunatsonzwisisika ipapo. Zvino nyuchi dzacho kana dzichinge dzamubata asvika auya panapa, munozoita sei kuti akazoripa dzinobva dzaenda kana zvinofamba sei? Dzinodzoka muno mudare mangu. Ndinogara nadzo. Alright. Touya imwe nhau yamataura zvakare yamati munobatsira ndeipi? Ndinobatsira zvirwere zvemhuka zvakaita sekenza, zvironda zvinonyukira zvisingapore. Ndinorapa zvichipora. Kuuchika mbereko ndinouchika kana vana vatatu. Alright. Tida kumbotaura panyaya dzekuuchika because ndo nhau iri kudai kunetsa. Kazhinji vanhu vanenge vasina mbereko. Munouchika nenzira dzipi? Munoda mukadzi nemurume kana munoda murume chete kana munoda mukadzi chete? Munoita sei pakuuchika? Kazhinji kacho ndinoda mhuri yose vari vaviri. Ndinenge ndichivada muno mudare mangu. Alright. Then touya pane dzimwe nhau zvakare dzekuti mumwe munhu ari kuAmerica, mumwe munhu ari kuSouth Africa, mumwe munhu pamwe ari kuBulawayo. Haasi kukwanisa kuuya kunoku. Munhu akadaro munomubatsira nenzira ipi? Ndinotaura naye nepachingerengere. Ndinotumira mishonga yake. Alright. Kana dziri nyuchi dzinokwanisa kutumwa here kuenda kana kuUK kana kuAmerica? Ndinoreverera panenge paine chinhu chabiwa. Ndo panoteera hwema. Nyuchi dzangu. Kunenge kwaenda munhu. Alright. Mumwe mubvunzo zvakare wandoda kuti natsonzwisisa Gogo. Maane nguva yakareba sei? Ndakatanga ngokunzwa yekudhara musati mabuda zvepasocial media izvi, but makanatsotanga mheno maane nguva yakareba sei mune banaro basa iri? Ndakatanga mugore ra2019. 2019 ndo pandakatanga. Alright. Svikirwa nesvikiro rino ndo pandakatanga kubata basa iri.
Saka zvekurapa izvi mudzimu unotingoti uri pamuri kana zvinofamba sei? Da unazonzwisisa ipapo. Inini pandiri panapa ndine zvakati wandei. Ndine majuzu, machembere, nemhondoro yemumusha iripo pano. Ndo inokutungamirira. Ndo inonditungamirira. Alright. Touya nhau dzeurombwa. Mazuva ano vanhu vari kuromba, batwa. Mumwe munhu akaromba kwaakaromba. Imimi munokwanisa here kuya muchibvisa urombwa iwowo? Ndinobvisa vazukuru. Ndinotakanura. Kurombesa munorombesa here? Kurombesa ndinorombesa. Asi ndinorombesa kamwe. Panhau dzekuromba ndopada kuti naso ubata. Kuna umwe ari kupiwa mushonga wokuromba zvozopedzisira zvapanduka, zvave zvidhuma, zvave zvichi. Imimi munorombesa, mune nzira dzakawanda here dzamunorombesa nadzo? Kurombesa kwenjecha. Inini ndinorombesa kamwe muzukuru. Kurombesa kamwe ndo kuita sei kana ndichiti kurombesa kamwe? Inini ndinorombesa nemidzi muzukuru. Haizopanduke here? Haipanduke. Anonotaurira chete zvaanenge achida zvobva zvaitika. Hazvina mhiko dzinenge dziripo here ipapa kuti wazokanganisa mhiko zvinhu zvazopanduka zvadai? Aiwa, ini zvangu hazvina mhiko yakaomarara vazukuru. Alright. Aiwa. Ameno mune zvimwe here zvamungade kuzivisa mhuri yeZimbabwe zvatingadai tadai kusirira? Aiwa, ndinoda kungozivisa kune madzimai mazhinji anotambudzika nenyaya dzemudzimba, nevari kutambudzika nezvirwere zvezvibereko, kenza dzemuzvibereko ndo dzawanda. Ndinoti uyai ndikubatsirei. Ini Gogonyariwe. Gogonyariwe vanowanika nechekupi awo? Gogonyariwe vanowanika kuZimuri. Hayo Zimuri yaita mukurumbira. Vanhu vanorapa vazhinji vari kuZimuri. Muri yeZimbabwe kwanhasi regai tigumire pano.